Trust in Him. The Lord is good, a stronghold in the days of distress. He cares for those who trust in Him. Sanapina mashoko kuda chagwa panapa ari kuNelsonchamisa ari kuonekwa kunzi ari kuNelsonchamisa is now rising up panguva ino yava kudzoka mugemu. Vatiri kuona kuti ari kuNelsonchamisa kabuda pachena akati aiwa tiri kuzviramba zviri kurongwa nevakomana zvekuda kususpenda ma2028 polls vachiti we have to challenge the regime and we are going to succeed. Sarabina mashoko ari kuda panguva ino ndiri subscribe like on the bell icon. Muzora nhasi ari kuNelsonchamisa vanobuda vachiposta paendo poya mukona kudanyira chiti at a time when the world is all dark and gloomy, our God is a sure stronghold and a timely shield. In times of distress, seek refuge in God, who is a reliable and unshakable fortress. Develop a posture and habit of turning to God first in times of trouble, rather than relying solely on human messiahs or solutions. May we all use distressing times as opportunities to repent and deepen our relationship with God, relying on His strength and provision. He is a faithful God. Trust in Him and Him alone. Blessed Sabbath. #God is in it. Forever and always. NelsonchamIsa. Tomashko anosira vagari munyika yeZimbabwe achiti aiwa, let's trust in our Lord. We know kuti panguva inei vanhu vakaremerwa kunyaswa kunzi nyika yakarohwa aiwa nenzara, economy inoratidza kuti it is sagging, things are ups and down. Zvinoratidza kuti vanhu vari kunyasa kutsvaka raramo aiwa in the most difficult way munyika yeZimbabwe. But ari kuNelsonchamisa ari kuti aiwa isusu let us put everything in our almighty God and is gonna solve everything. Panguva ino vanenge vachiisa action background aiwa say political leaders, but they are putting the hopes of the people aiwa kuna Mwari. Tiudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko ichi. Enda comment section medu mafunguro enyu. So subscribe or like, watch on the bell icon.